panguva ino kuri kuchemwa munyika yeZimbabwe kuri kuonekwa kunzi brigadier by brigadier, general by general, Zimbabwe is attaining vision 2030. Zarapita mashoko ari kuonekwa panguva ino kuri kuonekwa kunzi generals each and every month, almost every week, kunenge kuchitongo receive nhau dzekunzi kuna brigadier, kuna general, kuna lieutenant, kuna this Air Force general, kuna this commander who have passed on. Zarapina mashoko ari kuda panguva ino achinongwa kunzi vision 2030 aiwa iri kuita kutetena pamwe chete nekuataka ese magenerals angauya achistopa vision 2030. Don't subscribe or like on the bell icon. Chikora chikananda mudanyora chiti it is path to absolute power involved the targeted assassination of pro-Chiwenga generals. These veterans were eliminated as threats with zero investigation. We must expose this state-sponsored hit to bring closure to the grieving families. The truth won't stay buried. Doma developments are kuda panguva ino ari kunzi kuti Zimbabwe, do you think kuti chokwadi charamba changovanzika? Yes, we know people die nokuda kuti nguva inenge yakwana, but panguva ine circumstances which are surrounding the deaths of these generals, panguva ine anosiya vanhu vane questions akawanda. Panguva ine chikora zvakananda ari kuya panguva ino achiuya achimiririra mafamilies vanokwa kunzi vane hama dzavo dzinodikanwa dzinoonekwa kunzi they are grieving pamusoro pevanodikanwa vavo vari kuonekwa kunzi they are being targeted and being attacked. Vamwe vavo chinongonzi upenyu hwavo uchiguriwa. Do you think kuti this truth will stay buried? Mvudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Nakomesa section medu zafungiro enyu. So subscribe or like, chita on the bell icon.